Hakuna munhu unochengeta chinhu chaasina. Yes. Munhu ane rugare rwaJesu mumunhu womukati anoshingaira kuruchengeta negodo. Hakuna munhu anochengeta chinhu chaasina anochengeti. Eni Mwari waharombafadzi kana uisina chaunacho. Unofanira kuwana chi chaunacho Mwari ndokuwedzera pane izvozvo. Mozisi aive nechivo nechivo. Haleluya. Aine chi anatomubvunza zvikanzi uneiwe muruoko rwako chicha chirimo zvikanzi itsvimbo. Unei muruoko rwako iwe Mozisi itsvimbo chitanda changa nacho zvikanzi chichikanda pasi ndobva chashanduva kuita nyoka. Satani anozviita okuti izvozvo. Nyoka kwa Satani tukamedzwa.